ndakwira dare. Taurisa. Pamusoro changamira. Ndakwira dare. Pamusoro pewenyasi aifambidzana nomukadzi wangu. Chikomba chomukadzi wangu. Chikomba chomukadzi wangu. Wanzori chama. Chikomba chomukadzi wangu. Ndacharuka. Mukadzi apa. Shure maizvozvo ndakabata makore kuti mufone yemadzimai vangu vachitaura nyaya. Anzonesa ni? Kakora. Unyazi kakora pindura. Anzori chikomba. Mutsareni chokwadi chakaitika. Chakaitika. Iwe mwari manje. Saka ndatonge. Amuri kuziva maivhezi. Kwa mwanozozive. Alright. Iwe wabvuma mhosva yako chowayanika kuti chokwadi mafambidziro akaita ndinomutasiyana. Mainaro maakutonga manje. Fambidziro akaita nomukadzi wamba mwedzi ningani katokaita ukaunyenga sei mukadzi womunhu. Ngosazivi mukadzi womunhu here? Kana ziri mukadzi weshamwari yako here? Kana kuti wangofambidzira zvingokukonzwa nemugwagwa here? Chii chakaitika? Iwe mbunyara chama. Ungokonza chingosati mufambidzana vazongobuda. Wazabuda pachena. Chii chako? Muzukuru. Muzukuru. Kama unyokamira sei? Kuti muzukuru. Baba wake ndio muzukuru wangu. Mwana vari Mwana watete. Saka wewe chii chako? Mwana wako. Mwana wako. Saka kwauri kana yada iso ndipo judgment. Andikwanisa kuzvipa judgment. Aiwa, chii chiripa? Ka. Upi? Muzukuru. Ane chimina. Pane chimina. Inyaya makaitamba munyerere kwenyu koko makachajana ke. Ya ikataura nezvokwadi. Makachajana. Takatotaura nekatotaura. Kasi sabhuku manje akarwadziwa nokuti makanga mamusiya munyaya. Sabhuku wenyu anoite zora wako. Mapererwa. Sabhuku wako akarwadziwa kuti wanga wati mumbenganizvi. Ngamuti mbiri. Mukuona zvoita vanhu. Isusu toda kuisa chimina ka. Asava vakachajana. Vamaita sei? Mushure maizvozvo ndaida kutsvaga nyaya yangu kuti mukomana abvumechi. Kasa akasaina pasi ka. Akasaina pasi. Kasa wanga muchaja. Ndamuchaja. Wanga muchaja. Nemwoyo wako. Mwoyo wangu iwe cheyuda kunyaya. Kaite sei? Yo, Vanhu vazongwara manje vazati kwamambo kuri kwasikopuwa mombe ina. Kasi kunzwe kwanenge warachi bhora wako. Ari kuchipisa mukadzi waanorara naye every day. Ari kuti haana basa. Ino kandipa ndakadya 500 azi kuyo. Kuzidi basa re. Andina zina basa. Chero wabata munhu wako andizvo. Andinoda kuti muone kuti toda kuedza kuisa hunhu muvanhu. But vanhu tasisa manje vanhu vatoita sei? Vatogara navo every day. Idzi nyaya idzi musadzitambe kudzimba dzenyu. Kuteerera wachimombe izvozvo. Musadziite mumba kwenyu. Muisire chimina. Iwe rega ndikudze. Uyu murume uyu haana chimina chimwe chete mumba kwenyu. chakawanda Taura. Ndakuda kuti mutsemerane kuti mombe dzako dzikwana. Iwe dzako mbiri ndakuisira. Muisire mbiri dzake dzakakumbira. Vakanyorerana. Ndiye kana itembo. Ndiye. Iwe taura chimwe chimina chake chaanacho ndichipi? akapa anzadzi yangu mimba. Chii chako? Iyanzadzi. Uyu chii chako? Muzukuru. Akapuwa mimba nani? Naoni asikakuwa. Chii chako? Ndasipo. Muisire imwe mombe futi yechimina. Ini ndanga chingovavarira kuti nhamba yangu ikwane 4. Mombe dzedu dzemusikanzwa dzinowedza kwana. Uyu anobatirwa mombe 2. Chimina mombe 2 nembudzi 2. Chimina chakasabhadharwa chinoramba chiri mumba mako. Kunyepe. Tarisai dzimba dzechimina. Mozodzosa zvadzidzokeredzere. Andesi zvabhadharwa. Zvakesari nakesari. Maita basa. Enda kunze ndichoma ndikupe mazuva ekubhadhara mashoma. Iwe sumuka usaini.
uyozotaura zve 2 weeks dzako dzokubhadhara. Munombosvika musiwo padzima unenge wagara mandiri ndakasvikirwa. Pamwe pacho pamwe ndobva zvisina kunaka saka ndisina kubatwa zvakanaka. Kakupei nhamba nekuti tikumutera mazuva anotera. Mfana kana uchiita nyaya idzi dzemadzimai sarudzo ndeyako. Zviri nani kuti ubhadharwe zvinhu zvako zvakakwana nekuti izvozvi so uchibhadharwa nhasi atizva vari kuuya angati hauchike zvinhu zvedu kutenge ndiwo ahuriwa ati ndiwo akanganisirwa kunyebe. Saka kana uchiya kudare kuno kuziva kuti kuda mimbe 4 nekuti kwamambo kuno kuti unotopa 4 akatadza kutora yechishanu toita se tofasira. Uda kubhadhara sei nemukuru muzukuru wenyu? Uda kubhadhara sei? Unopukuta maziso akasuka ingotaura chete zvatoitika zvatopera izvi. Ini ndinoda kunazonzwisisa naye bayo muzukuru mudzimai haisi shona ikararasika here mwana kopai pamwe kuti anzi inzimbe munoda kutaura kuti mazona saka ngazi kuti chimino padhara shamani muisei wabhadharini pa 2 months vaisirei dzese mombe 4 mu 2 months. Aiyo unozaka ukasatirina maindi yako kuti munhu waona yahama unoramba uchinyenga muisire 4 in 2 months. Zvinhu zvoda training ndezvi. Muisire mombe dzatataura izvozvo. Handi muchechi munhu anonzi arerera ndizvozvo anombadaira kwamwe hamusi kudaro ingwani. Ihamenike kana iwo unouya nembiri dzacho ukatatadza kupinza 2 tinokutera kumba kwako. Kasita kuti 4 in 2 months. Sumuka kuenda. Unotera kwamambo 2 months akakwana.